zvaitika mugore redu, zvaitika ona panguva yedu, zvaitika ona muchechi medu, zvaitika ona mumusha medu. Sisi wangu waya wachata paroi varipo, basa riya ndazoriona vakatarisa, vana vangu vaya vapasa nekuda kwa Jesu. Luke chapter 10 verse 17 to 19. And the disciples said to Jesus, Lord, even the demons were subject to us in your name. And he said to them, I saw Satan falling like lightning from heaven. Behold, I give you the authority to trample over snakes and scorpions and over all powers of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Namuona achidona, semeni kutiti, Satani uye wadona, semeni kutiti. Namuona achidona, semeni kutiti, Satani uye wadona, semeni kutiti. Chirwere chiya chadona, semeni kutiti. Urombo uye wadona, semeni kutiti. Urombo uye wadona, semeni kutiti. Wadzidzi waiudza Jesu wawo, madhimoni aichema kwatakabva uko. Wadzidzi waiudza Jesu wawo, ndati madhimoni aichema kwatabva uko. Tamuona achidona, semeni kutiti. Tamuona achidona, semeni kutiti. Satani uye wadona, semeni kutiti. Satani uye wadona, semeni kutiti. Ndamuona achidona, semeni kutiti. Satani uye wadona, semeni kutiti. Ndamuona achidona, semeni kutiti. Satani uye wadona, semeni kutiti. Waizviziva here shamwari, Jesu anewe? Waizviziva here shamwari, anorara newe, anofamba newe, achigara newe, anorara newe, achigara newe, anoshanda newe, anoimba newe, anoparidza newe, ndi Jesu wako. Dzinza renyu rakachema, hongu kwemakore, mweya yemadzinza iyi ichikunetsai. Bati Satani wadona, semeni kutiti. Satani uye wadona, semeni kutiti. Basa wakatsvaga hongu kwemakore akawanda, wakachemera kuroorwa kwemakore akawanda. Satani uye wadona, semeni kutiti. Ndamuona achidona, semeni kutiti. Satani uye wadona, semeni kutiti. Na Jesu tiri wakundi nekupfurikidza, na Jesu tiri wakundi nekupfurikidza, na Jesu tiri wakundiso nekupfurikidza. Na Jesu tiri wakundi nekupfurikidza, na Jesu tiri wakundi nekupfurikidza, na Jesu tiri wakundiso nekupfurikidza.